Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti akutendai netsigiro yese muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mazuva mashoma apfuurayo taikupai nyaya dzakasiyana siyana nyaya dzekuita nechitendero chekwamarange vazhinji venyu vari kufona vachiti aiwa matanga manyepo matanga kutsvaga vanhu kuti vataure zvinhu zvavasingazivi asi chakanakira TV ndechekuti munoona munhu wacho achitaura nyaya yake sezvairi. Isusu chipupu chatingataura ndechekuti hatisi pakuparadza kana kuti pakutaura kana kuti pakushora chinamato chekwamarange asi chokwadi ndo chinosunungura vazhinji. Muzora nhasi ndakagara namai Madyira vari kuti aiwa regai inini ndimbokutsanangurai kuti ndakaroorwa sei uye takakura sei tiri muchitendo ichi kuzosvika ndafunga zvekuti aiwa regai ndinotorawo bondwe tigarisane nemunin'ina wangu pamwe chete. Mai Madyira makadi? Tiripo muno makadi zvenyu? Tiripo isu. Muchiri muchitendero kai? Inini zvino ndakabuda sinda negore ndabuda. Alright. Regai titangire kukura kwenyu. Makakurira mucheche kwamarange? Ndakakurira mucheche kwamarange. Ndakatozvarurwa mucheche kwamarange nevabereki vangu baba namai. Muri muchitendero chekwamarange ndoda kuti munyatsonditsanangurira muri imi muri kunditsanangurira kuti zvakamira sei, ndepi mitemo iri muchecho? Mitemo iri muchecho yakanyanya kuoma ndiyo iyo kuti vana vanoroorwa vari vana vadiki. Panguva yacho yazvinoitika nekunyaya yekuti pfungwa dzese dzanyatsokura dzasimuka unongozvitambira. Unongozvitambira panguva yacho zvotoitika. Senini ndakatotanga kufambirwa nababa navamadyira ava ndiri grade 5. Nditori grade 5 but ndakazosvika paform 1 ndobva ndazoenda. But ndakaroorwa ndine 15 years. Zvakafamba sei ipapo kuti amadyira vasosvika pakuti aiwa inini ndakufambira mwana uyu? Zvakafamba sei? Makaonana kupi? Kuchechi kana kuti vakauya kumba? Zvakafamba sei? Inini handina kuonana kuchechi. Baba vangu ndo vaiwirirana nemurume wangu. Ndo vakaita tsoro dzokuti ndinge ndiri pamurume wandiri. Baba vangu vaiwirirana nemurume wangu zvisingaiti, vachitoshanda vese kusvikira baba vangu vatozonditi murume uyu ndiye anofanira kukuroora. Ende panguva yacho yokuti unoita dzimwe pfungwa une uchitoti ndawana chi ndatowanawo murume ari kutondiroora patime yacho inoudika hapana zvinozembe uchizokwanisa kufunga kana kuti zvichazovei mangwana hapana. Saka ndakatongoroorwawo ndine 15 years. Ndazwa muchiti mimi murume wenyu amadyira vakanga vari shamwari yababa venyu, zvireva kuti vakanga vari mazera mamwe chete? Vakanga vakatisiyana. Baba vangu vanga vari vakuru bichana. Baba vangu vanga vari vakuru bichana asi kuti basa ravaita raive rimwe chete. Pabasa ravo rairaramisa mhuri yavo panguva iyoyo raive rimwe chete. Vaita zvokuruka wai. Saka vaiwirirana. Wakanga waine makore mangani ipapo vamadyira? Pavamadyira pavakandiroora vanga vari kuma 30 something years, kuma 35. Ini ndine 16. Saka zvakagarwa pasi here semhuri kuti mwana wedu takuda kuti iko zvino wakunorwa nemunhu? Zvakaitwa nababa chete. Mai vangu vanga vasingatodi. Mama vangu vanga vasingatodi. Baba vaiita nguva yekuti vaitogara neni pasi vachitoti mai vakwava zvakazodai zvakadai. Saka mungoziva neudiki pfungwa dzekuti ugozofunga kuti izvi zvakanaka kana kuti zvakaipa hapana. Ungotongoti zviri kuitwa nababa zviri right. Mai vakanga vasiri muchitendero here panguva iyo? Vanga vari muchitendero. Saka mai zvaitovanetsa vachitomboendwa navo matare edzichechi vachitondotongwa nevavhangeri vachinzi vari kurambidza mwana kuti aroorwe nemurume wari kudanana naye. Maroorwa imimi maenda ne15 years kwamadyira makasvogamuchirwa sei uye makanga muri mukadzi wechingani? Ndanga ndiri mukadzi wenumber 3. Hazvasina kundimirira mushe. Hazvasina kundimirira mushe. Ndingori munhu uya aive ega, munhu wandaitowirirana naye murume panguva yacho. Pano vamwe vakadzi apa ndakatoya vamwe vakadzi vasingatodi. Vanga vasingatodi vamwe vakadzi. Chii chakakuratidzai kuti mamwe madzimai andiri kugarisana nawo maviri aya haasi kundida? Aitombouya kumba vachitombosikopenga ndichitori musikana but patime yacho kuti nditi kufunga kuti ufunge kuti izvi zviri kuitika zviri kuzoendepi neudika hapana. Hapana kana chataitombofunga kana.
but ndakatongoenda zvakadaro nekuti baba vangu vaitongoti ndiye murume anofanira kutokuroora iye. Baba vaiti chikonzero ndechii? Ane mari here? Vaiti chikonzero ndechii? Ushamwari hwavo here kana kuti? Ndiona sekuti mutemo wechechi neushamwari zvazvakabatana. Vaiwirirana plus nemutemo wechechi. But mutemo wechechi unongoti here vana vane 14-15 years kana kuti pane makore yavanoti mwana ane 10 years anofanira kuenda zvakare kumurume kana kuti vanokutongoti ava kuma20 ava havasisina basa. Zvinofamba sei pamakore evana? Kwamaranga havatarisi kuti makore. Vanongoti chero mwana vakatongoona kuti mwana uyu izvozvizvi atokutonzi amusikana akutomira mazamu vane vakutoona kuti oita sei naye. Mazosvika imimi pamba paamajikira vamwe madzimai ese aimbo achiva vakomba muri musikana, mazosvika manje pamudzi pakugamuchirana apa zvakafamba sei? Pakugamuchirana apa zvazvinoita nezvekuti murume anongokugarisai pasi okupai mutemo. Mune makutongorarama nemutemo womurume ukadarikira mutemo iwoyo unoenda kuchechi kana kuti murume anotogona kutokubata otokurova kuti zvawaita handizvidi. Pakurova apa unenge une mhosva? Nyange usina mhosva kana wangoita chisiri kuda murume anogona kutokubata otokurova. Ndichiri kutorangarira rimwe gore maiguru wangu pakaitika kanyaya kakatongoitika kachibatanzirana neni vakatobata vakarohwa. Ipapo ndima muchiri kurira kama muchiri nyachidi? Torira panguva yacho but iwewe munhukadzi unochitozama kuti uzemberane nevamwe vakwa nokuti ndo unoswera nawo ndo unodyidzana nawo but murume anotongouya achitongokupesanisai. Murume anotongouya otongokupesanisai. Zviri kwere zvekuti kuchechi kunotoparadza kunzi murume anofanira kurova madzimai ake kana kuti vanhuwo zvavo vanenge vakutongotaurawo? Zvagara zvakatodaro kuti kuchechi uko ukatoita zvinhu zvisirizvo kana uri mukadzi ukatongopesana nemutemo womurume vazhinji varume vanotorova, vashoma vasingarovi, vazhinji vanorova. But imi makamborohwa here pamuchiri kurangarira? Inini ka ndakatomborobwa ini. Zvakafamba sei zuva iroro kuti muzosvika pakubatirwawo shamu mukarohwa? Ndakanga ndatora mosquito net yavo tichida kunobata fish. Ndine munin'ina wangu iyeyo. Tatora mosquito net yavo tikati handitobata fish name muriwo yatorova kumunda kwedu kwatogara. Saka pavakazoya vachibvunza ndima ndatovadaira kuti ndakaitora ndakati takanobata fish ndakarobwa. Ndakarohwa. Vamwe vanoti vatinombotaura navo zvedu kwamara vanoti aiwa inini murume wangu harove neshamu aisandurova neshamu ndairohwa nezvibhakira. Ini papa ndautomborohwa neshamu ndakarohwa nezvibhakira ndikatoita madhays ndakazvimba musoro wangu uchitema. Ndakarohwa nezvibhakira vana utombowana nguva yekutombonotora shamu. Vanenge vachiti chii? Vanenge vachirangaira vanenge vachiita sei? Handitombozive kuti vane vachiti kuranga kana kuti utsinye kana kuti pane zvimwe zvavane vakasungirira here ameno hatitombosiyi. But unotongozvitambira zvateitika wotoenda kuvavhangeri wotonopiwa mhosva kuti wakatokanganisa ukadai wakakumbira murume mosquito net iyoyo. Saka vavhangeri ndo vanotonga nyaya dzevanhu dzekumba? Vekuchechi ndo vanotonga nyaya idzodzo but handina pandakamboona pakati nyange even murume anogona kutokutadzira zvekutokutadzira zviye kuti ugozoona kuti murume anoti sori kana kuti unongonziwe ndiwe uri wrong. Iva pasi pemurume wako. Kudzosai kumashure maroorwa naamajikira mwana wenyu kutanga makamaita mune makono mangani? Ndakazomita ndane 17 years. Ndakazomita ndane 17. Mabhonzo anenge asati akura kaipapo anenge asati anyatsosimba. Zvakafamba sei pamimba yenyu kuzosvika pakunobatsirwa? Hamunosangana nematambudziko ere? Ndakanga ndatofa. Ndakanga ndafa nemimba yemwana wangu because ndakaita 3 days kana kudya kana kudii ndakangorara ndichiti pangoda mwana achabuda ende pakatobuda mwana ndotonzi ndakatombonyarara. Ina handina zvandakazoziva kuti zvakafambawo sei. Kunyarara kwokuti ndoda kutofa. Because mwana ndakatoita zvekutozotsikwa dumbu. Ndakagumisira kuziva munhu achitori pamusoro pedumbu rangu apa achitotsika aita zviya zvekuti ari pamusoro pedumbu rangu. Ndokuzobuda kwakaita mwana. Saka kwamainobatsirwa ndekupi kunozvarirwa madzimai? Ndanga ndiri kuchidzidzo chekuchegutuku ndokwandanga ndiri. Saka vanobatsira vanhu kuchidzidzo uku kune madhokita here? Kune zvinofamba sei? Machembere anosunungutsa vanhu. Machembere aya haana zera rekuti
izera ripi pachidzidzo papa panogona kutoita eji yakaita seyangu kana kuti eji yakaita semunin'ino wangu otongosikodzidziswa kuti panapa zvinonzwa yantosunungutsa machitozaka kuti kusunungutsa vana vadiki vakaita sema 13 14 waima 17 aya kunoda vana chiremba vanotonyazoziva vakapractice kana kuti vakaenda kuzvikoro nekuti pane zvinombozoitwa operation ka mwana atadza kuita sei kubuda zvinofambiswa sei kuchidzidzo vano operate nii vaoperate kana zvatoramba uri kutongofa kana zvatongoramba zvakanangana newe unotongofa havaoperate saka utoti wafira ikoko kuchidzidzo anonosvitsa shoko kuhama dzako kumba ndiani murume wako iye ndiye anongoudzwa kunzi mukadzi akuchisina murume ndiye anozoona zvekuita ndiye anozosvitsa shoko kuhama saka kana kuenda kuchidzidzo unotoudzwa here kunzi panapa takutosaina kuti kufa kana kurarama zvinofamba sei ipapo unotongowinda wakatarisira zvese iwe unotoenda uchitoziva kuti ndakutoenda kunosununguka pati une wakatotarisira zvese kuti ndichasununguka kana kuti ndichafa zvese une wakatongotarisira zvese asi preparation vakatenga vira madyira haipa pamwana wekutanga ndambotengerwa inini preparation ndakatengerwa pamwana wechi5 ko vamwe vese vari kumusora vamwe vese ava handinambotengerwa ndakatoti mwana wangu wekutanga ndichisununguka maiguru wangu wakuru ndo vakatobvisa zvinhu zvemwana wavo anga ati kurei ndo zvakapekwa nemwana wangu inini tauro rakatozotengwa mwana ati wekuma 3 months dramatiwo naiko nai vamadyira nai baba we ko vanenge vachingoti handina mari vanenge vachingoti handina mari vana vese vata 4 vese avo vanenge vachingoti handina mari zvekutoti iwewe wakazvitakura wakasautaona kuti wanhonga chiheti wanhonga masocks wanhonga chii hapana hapana maita mwana wenyu wekutanga baba vakazvigamuchira sei mudzimai wavo wechitatu auya nemwana pamba vakazvigamuchira sei nekuti vanenge vakatarisira zvese kuti haanogona kutsakatira ikoko kana kuti anogona kuuya nemwana vakakugamuchira sei sababa vakatofara vakatoti ndatozvipa ndasunungurwa vakatoti ndazvipa ndasunungurwa sapanguva mune makazvitakura sevana vadiki munotobvumidzwa here kufamba kana kutombovhizitirawo vabereki venyu kuenda kana kumasungiro zvinofamba sei hakuna masungiro atovambobvisirwa isu hapana inini masungiro akatozoita ndatopa time yekunge ndakuda kunotora munin'ina wangu bhozi wangu wakunyengerera kuti nditore munin'ina wangu ndopandakazonosungirwa ndikunga ndandane mwana wechi4 ndopakazonopiwa masungiro mai wangu pawakazobvisirwa masungiro saka masungiro aya akanga asiri masungiro angori njii akanga ede kunyengerera anga ari ekutonyengerera kuti mukadzi aiti makasvika sei kuna amai muchivatsanangurira kuti taakudawo bondo handi ndizvo baba ndo vakanga vachigara vachitaura nemukwasha wavo vachiti ndoda kuti utore vana vangu vaviri panapa saka baba vakazotaura neni nemunyaya yekuti mutemo wechechi ndopandaenda aenda hamene kuti chii chinotongoitikawo patime yacho iyoyoka unotozopepuka patiwo paya kuti zvinhu zvandakaita izvi ndakaita wrong ndakatoenda ndini ndikatoona kuti kuna baba ndauya makambotaura nemukwasha mukwasha andituma ndo wakatonituma wakatondipa mari yebhasi ndikatoenda ndopa ndatombonomupiwa ndopa ndauya naye ndopa pazomboita kamutauro ndopa adzokera kamutauro waibva kunani hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu yanga isingatodi ndopa ambodzokera anga akura sei bondo renyu patime yanga ari kuma12 years ari kuma12 years grade 6 anga ari grade 6 abva adzokera mwana kuchikoro aenda zvake aenda akatombodzokera akaenda ndobva azouya anga ane 14 years ndobva azoita mwana wake ane 15 zvinotofanira kutongoti pamhuri pamwana wega wega anenge aroorwa kwamarangi anenge arodzwa kwamarangi anofanira kutongonodhonzanawo newake mharidzo yacho muchechi mune muchitonzi hauende kudenga tauindi kudenga hauna denga raunoenda hauna chauri kumbonamatira kana usina kupa murume wako bondwe ende unotonzi unofanira kutotora mabondwe kana akatowanda kana wachikwanisa
iro bondwe kana chinge ratorwa kana ida kutorawo rinotorawo. Saka imi mukatora toti matora bondwe renyu inini futi munogona futi kudzokera kunotora futi rimwe. Kana akatowanda hazvinei kuti mwana wamai wako kana kutotsvaga futi kunzeko. Umwe munhu zvake asari wemuchechi. Ari wemuchechi. Zvinotenderwa rine chitori bondwe futi. But kugara kwamakanga makuita matora bondwe kwanga kwamira sei? Isusu ndichizotora bondwe maiguru wangu vakabatikana nazvo ndobva vaenda kunomang'ara vanomang'arira murume vamang'arira murume tachitogara zvakanaka namaiguru wangu yavo zvisingaiti ndobva vanetsana nemurume wavo ndobva vamang'arira murume ndobva azotama kunzvimbo yataigara mubva taenda batanogara kumwe watata kugara aiwa takagara edu zvakanaka. Vakamang'arira kumapurisa here kana kuti kuchechi? Mapurisa chaiko chaiko. Nyaya yacho mbva yashaya basa bhosi patime yacho vanga vasati vatomubata. Maiguru vakanoripota nyaya iyi? Vakatonoripota nyaya iyi yekuti kwauya bondwe mwana mudiki. Asi sei mapurisa vasina kusimudza musoro? Vakatoenda mukoti but nyaya yakanoshaya basa pakuti vakanga asati mukadzi wavo zvake. Nyaya yakanga ichiri kungoorongwa. Asi mapurisa haana kuya here kuzomboonawo kuti pamusha apa panogarika sei? Havana kuya bhozi iye anga akumusha. Anga adzokera kumusha. Samatambudziko amaisangana nawo pamba apa semadzimai 4 mama 4 matambudziko amaisangana nawo ndiapi? Semhuri inenge yawanda kuti vana vane vawanda isu vakadzi tine tawanda kuzoti tiwane zvinhu zvakakwanira zvinokwanira kuti vana vapfeke vana vadye ndopapa ane dambudziko ipapo. Tisachakwanisi kuwana zvinhu zvakaringana kuti iwe unoda kupfeka vana vari kubara vanoda kupfeka mwana unogona kutoita mimba wotadza kutengerwa preparation murume ane achitanda mari. Ndomatambudziko atata kusangana nawo kuti uwane fizi yekuti mwana aende kuchikoro murume chaiye kuti aendese vana kuchikoro ipapo papakatoma. Papakatoma. Madzimai ese makazosvika imba kuwirirana? Aisu vakadzi ezvinezvi pari zvino tinowirirana isu. Tinowirirana. Haisi nyaya yekuti makazobuda chechi here kana kuti? Pasina kuti chechi. Taingowirirana zveapo neapo. Chechi takatobuda zvamai manje. Takatarisa vakadzi vanoroorwa pane nhamba here inofanira kunzi murume anofanira kunge aine vakadzi ava kuti aende kudenga? Komarange vamwe vanotori kuma 40 60 100 vakadzi chaiko. vanoroora sei pfuma papfuma apo kana kuti 60 mumwe arutadza mumwe chete? Zvekuroora izvi kuroora kwekuisa pamba kwete kuroora kwekuti unoverenga kuti ndabvisirwa pfuma pamwe unogona kutobvisirwa tsvakirai kuno $20 zvatoguma zvakadaro zvatopera upenyu hwako hwese. Tichitarisa imimi vakaendesa chii semunhu wainyarasa wira wake vakaendesa chii vamadyira? Inini kuvabereki vangu hangu vakaroora asi chisina kuenda imombi nemagumbezi amai mafukidza dumbu nerutsambo rwababa nemasungiro zvakaenda nezvimwe zvidiki diki izvo chisina kuenda chandisina kubvisirwa inini pandiri panapa imombi. Bosi papa akachadywa mombe 6 hapana yati yabviswa. Makaita vana vangani? Ini ndine 9 vapenyu vari kutofamba. Mamiscarriage ndakaita 2. 9 saka mamiscarriage 2 aya kuti ari vana 11? Alright, vana venyu vakasipesa zvakadii? Paripo pandakatomboita gore mwana vana vangu vakasipesana nema 2 years but vamwe vakatongoita ndakatomboita gore mwana. Unenge uchidzifuta waenda udenga here kana murume une vana vashoma? Unotonzi zvara naimowandise jecha regungwa. Manje ndo zvaitaurwa here mubhaibheri kana kuti tisu edu tinenge vanhu? Mubhaibheri umu zvamunoita mune mavhesi avanovhura anonangana nemitemo yavanenge vachida kuchechi. Asi isu nenyaya yekuti isusu hatinyanyoverenga mumavhesi vanoshandisa umbo hutsva hunonzi umbo hutsva hwakanyorwa naiye Johani wacho chaiye marangi chaiye ndo wavanoshandisa. Kana muchiri kurangarira izvezvi matauro zvekuzvarana sejecha regungwa wandai sejecha regungwa pane zvimwe here umwe umbo hutsva hwakazoiswa futi wamuchiri kurangarira? Umbo hutsva iwo ndiwo unongori humwe chete iwo havachinji ndiwo. Saka mamwe mavhesi avanoshandisa ndapi? Iwaye kuti zvaranai muwandise jecha regungwa murume ngaatomboro ngaanofanira kuroora
kuti aende kudenga ene vantori nemutemo wekuti labhauma rechechi rinofanira kunge rino vakadzi 6 zvichienda mberi. labhauma ndiye anenge ari mukuru here anenge zvakafamba sei? Varipo vane vachinzi zvakaita kuvavhangeri kuvaprofiti, kuno vaprofiti vembiri, kuno vaprofiti venhatu, kwozoita vaprofiti malabhauma ivo vanoti vakuru vacho. Ndova vane vachiti vanofanira kunge vachita vakadzi 6 zvichienda mberi kusvika kana ku60. chero cheto vaunongoda vanozokwanisa here vachengeta vakadzi avo? Zvinosiyana nemawaniro. Vazhinji vacho handimbonyatsooni kuchengeteka kwavo. Iwo mukadzi ukasatoshinga hapana. Muchiti kwenyu kwakaendawo zviri nani, mombe chete ndo dzisina kuzoenda. Ko bondo ramakatora rakanooroora zvakanaka? Vakabvisirwawo havasi hazvina kunge zvakangopera, hazvongori zvimwe chete zvake nezvangu zvangofanana. Saka mamusitori munzira here kunotora futi rimwe bondo? Ndakachitanga kuchizonyatsopepuka pandakatanga kuona life yekunge tagarisana 1 nekuona life yekunge vana vangu inini vaenda vamwe vanhu vari vana vadiki, ndopandakatanga kuchisvora. But uchisvora kudaro hauzozvitauri kuti inini pane zvandiri kuona zvakadai unenge uchinyararawo zvigadzika mumwoyo mako, wototanga kutodzidza kubva ipapo. Venyu vanawo futi vakatoenda? Vana vangu ino vakaendawo vari vana vadiki. Vari mazera api? Mumwe wangu ari ma13. Ndingangoti vaise vakangoenda vari ma13 years. Vangani vakatorwa? Vanga vari 3. Baba vakasvika vachiti chii? Ngopfimbirwawo nevamwe varume vanenge variko kuchechi kwozouyawo kwatiri isusu tozongozvitambirawo. Tozongozvitambirawo. Saka munobvumidzwa here imimi sevabereki kuti aiwa inini kana ndisingadi kuti mwana wangu aende unotoramba kuti aiwa? Chinamando chacho hauzombonyatsonamati zvakanaka. Hauzombonyatsonamati zvakanaka, ndo pane kumbunyikidzwa kwacho kwevana ikoko nesu madzimai. Because ipapo iwe ukangokomplaina chete wakutonzi unenge wakutoonekwa songe usiri kuda zvekunyatsonamata chechi yacho. Vana venyu vakaenda vakatedzana here kana kuti zvakafamba sei kuti vanhu vazosvika pakuenda? Vakaenda vakangotedzana nekuzvarwa kwavakaitwa ikoko, kuti umwe achienda umwe achienda. Asi wekutanga ndiye akatanga kuenda, aenda ndobva azouyawo achikumbira bondwe rakewo, ndobva apiwona baba. Saka toti vaviri vakaenda pamurume mumwe chete? Murume 1, umwe ndiye anga ari pamurume wake ari 1. But vangu vari pazvipari pana vamwe vakadzi. Yokutanga anga ine papari vakadzi vangani? Vanga vari 9. But akasikuenda panumber 4, but haana kumbosikugara kusvikuti akasikupedza gore iroro, mashure mamatozara vamwe. Vamwewo vakadzi vakawanawo varipo vanga vakutorawo mabondwe. Saka munobvumidzwa here mimi sana mai kumbonoshanyirawo vana venyu kwavanenge vakaroorwa? Tobvumidzwa, unoenda but zvine zvichingorema. Unoenda unotoshanya unotoenda. Inini mai vangu vanotouya kumba kwangu. Asi vana vanobvumidzwa here kuuya kana kuti vana havazobvumidzwe kuuya kune vabereki vavo? Mitemo ndo inozosiyana mudzimba imomo mune magariro ane vachiita. Inini sevakwasha vangu ndine umwe akanga asingatotenderi kuti vana vangu vauye kumba kwangu, because vaitonditi ndiri muroyi. Vana here vanoti mukwasha? Kwasha aitonditi ndiri muroyi. Inda aiti chikonzero ndechii? Amene wako akaprofitwa kuchechi kunzi muruda kudyiswa naambuya. Nyaya dzekudyiswa kwanaambuya nevakwasha inyaya dzekuti dzinenge dzaprofitwa kuchechi mese munenge muri muchechi imomo, zvinenge zvafamba sei kuti izosvika pakuitaura kana kuti zvinhu zvakadaro? Mukwasha akatouya kwamuri here kana kuti mwana ndiye akazotaura makazozvinzwa futi pachechi ipapo, zvakafamba sei? Ini ndakatozozvinzwa mune mwana maererano nekunge vatotanga kumbonetsana. Ndopa mwana azotondibvunza zvikanzi mama mukwasha uyu aisiuya zvokuti kumba kwangu, mukwasha zvaanombouya munombomubikirwa chikafu anodya here? Ndikati atoone time, ini ndaingotiwo munhu ane achiuya achimhanya-mhanya. Ndikati atoone time haazive kudya panapa, ndokwana kutoti ndatoseta chikafu ndatisapo, ototiti mama ndiri kumhanya kuti mama ndakatotsanya. Zvikanzi mama hamusi kuziva imi. Vakatoprofitwa kuchiti mhene kuchidzidzo kwavakanga vari kunzi munoda kudyiswa naambuya, saka havasi kuziva kuti ndiambuya vapi, saka kwese kuna naambuya wavo vese hapana kwavari kudya. Pandatongoti pandatongosiyana nazvo. Asi chinoita kuti vana baba vazosvike pakuti vanorova madzimai avo, vamwe vachabvisa nyama vachita sei,
kwavanoenda here varume sevarume chete kuchechi ikoko kwavanonodzidziswa izvozvo chete kana kuti zvinofamba sei? Tisingazivi nyaya dzavanotaura bhozi tiri kumusangano varume vane vachigara kwavo vega, vakadzi vane vachigara kwavo vega. Saka hatizozivi kuti pavanenge vari vega varume uku vane vachipanana dzidziso yekuti chi. Hatizozivi kuti vane vachipanana dzidziso yekuti chi. Bhozi ndichiri kurimemba ndichitozobvunza murume wangu tabuda chechi achitaura kuti ndaifurirwa nanhingi. Ndiye aindifurira. Ainditi usajairwe nemukadzi. Saka madzimai anoenda here kumabasa? Tonzwa achiti kwamarange madzimai hatobvumidzwe kushanda. Hatibvumidzwe kuenda kumabasa kuti azobuda ndokuenda kubasa. Havabvumidzi. Kuenda. Handizozivi kuti vane vachiti kumabasa kwacho kunenge kwakamira sei, havabvumidzi. Ndanzwa zvekuchidzidzo muchiti kune vanambuya vanobatsira vanhu vanenge vaine zvirwere zvakasiyana siyana. Vanambuya vanoshandisei pakurapa vanhu? Unoona kuti mbuya ndiri kunzwa ndine nyongo kana kuti ndine chii kana kuti wakazvitakura zviya kana ndiri kunzwa paritivi pangu. Hapana vanongokupa mvura kana kuti vari kuti imwa maporiji. Unongodzi imwa mvura yakawanda. Unoona kuti imwa 2 lita yemvura, imwa 2 lita yemaporiji. But maporiji aya ane miyero here yokuti unofanira kumwa chakati nechakati? Vanotongopa miyero yokuti mutemo wemaporiji unongopiwa iri 2 lita. Kana wakanzi imwe makuseni, imwe masikati, imwe manheru, unongonzi imwa 2 lita yemaporiji. Mazobuda chakasiyana kuti muzobuda muchechi? Chakazoita kuti tibude muchechi, pane mari dzinotemwa muchechi dzinotemerwa kunyanya vanhu vechirume, malabha uma $100 patemu yega yega pane paida kuitwa misangano. Saka inini murume wangu akanga aita accident. Aita accident hazvina kunge zvakavamirira mushe, vakaita 3 months vakarara vachirwara. Saka mari idzo dzakazonzi dziri kudiwa. Mari yapati hatisina, zvinhu zvakaoma. Saka takazongotonzwa vakutodedzerwa muchechi mune vachinzi ngavabviswe mabhi. Pane mabhi atotaura kuti vabhabhatidzi kana kuti vavhangeri kana kuti vaprofiti, iye anga ari mubhabhatidzi. Ndobva zvavarwadza vakati nebasa randaita kuchechi dzimwe nguva ndainge ndichitombobvisawo dzimari dzimwe dzisinganyorwi. Ndainge ndichitombobatsirawo nemota ndichiti ngatidai. Ndozvinhu zvakanyanya kuvabata. Ndobva vatoregedza kuenda kuchechi kwacho. Ini ndikatombosara ndichitomboenda. Mwana wangu uyu ndakatomusunungura kuchechi gore rapera. Ndakatomusunungura muchechi. Ndakatomboramba ndichitomboenda. Kusvikawo nekuzonetsa kwakaita vana vangu vari kuvarume vachizodzoka. Ndobva ndatosviba mwoyo wangu, ndobva ndatoti bheta ndisiye. Sezvo baba vasiya, zvokuti vabereki varimo izvo ini handisinei nazvo. Sezvo murume asiya ini ndisiye, ndobva ndatosiyawo. Ndokusiya kwandakatoita weni. Chamurukira nababa but pari zvine zvino handisinawo kubva patakabva kwasekuru pakabatwa zvinhu zvavo vari kwamaiguru. Nekuti zvinhu izvi zvakatorwa kumba kwangu. Chienda ipapo pakubatwa kwezvinhu zvababa, zvakafamba sei kuti muzoti semhuri ngatifambirei nyaya idzi kuzosvika baba vabatwa? Zvakafamba sei? Vana vavo vese vasikana vakarorwa kubva kuvana vekuimba hombe kuimba yechipiri kusvika pavana vangu inini. Hapana mwana anga achigara pamurume. Vava vachingoti vakadai vodzoka, vana vachingoti tiri kungosangana, tiri kungoona munhu ari kuuya achirara nesi, tiri kurara nenyoka, pane mazizi ari kuuya. Ndokuzoti ivo vakambva vati sezvo ndisiri kuenda kuchechi ngatingombofambai. Ndokufamba kwatakaita, ndobva vazongonobatwawo ivo kubva zvinhu zvavo zvabviswa. Makabatirwa chii baba? Ndakaona zvimagondwa waturuka nechizizi chachine zvigondwa waturuka zviviri. Ndo zvinhu zvakabatwa. Zvakabatwa kupi? Zvakatobatwa mumba mangu chaimo kunyabhiro. Maichengetedzwa ikoko nababa? Handingati hangu ndaichengetedzwa sezvo ndasingazivi kuti zvinhu izvi zviri munomba, asi pane zvandaingosanganawo nazvo semunhu ndichingoti pamwe kudawo tiri munyika mune vanhu, asi taitosangana nezvinhu zvakatoti wandei. Maisangana neima? Aigona kuita masaunzi emazizi pamusoro pemarata apa. Kana kuti pamba panogona kuchema zvimwe zvimuka zvausinganzwisisi, ungoti pamwe kuda vanhu venharaunda vatishanyiro vanofamba usiku. Usingatozivi kuti pamwe zvinhu zviri pano pamba panapa. But vakabvumawo baba? Baba vakabvuma. But pari zvine zviva kuti hazvisi zvangu, but tiri patime yacho yekunge zvinhu chibviswa vakatobvuma. Vakatoti zvinhu ndezvangu.
asi vana vakatosunungurwa vese havachaoni zvavaiona vana pachisina achamboona zvataiona kana iyeni even pano pandiri panapa ndizvakaona zvavaitosangana nazvo but izvino achasangana nazvo. maisangana neimama ndaigona kutonzwa kunge ndinotori nemurume ndotoona kuti panapa ndandiri nemurume but baba havapo. Ndaitosangana nazvo but izvino hazvichaitika ba izvozvo baba vabviswa zvinhu izvi izvino hazvichaitika. samati iri ndobondwe renyu iri ndobondwe rangu iri. but ndinoda wanyadzonzwisa kuti pakasvika sisi vachiti wabondwe rangu nguva yacho iwongo nemakore mangani ndandine 12 saka ukazvinzwisa here kuti vari kuti chii ngasina kunzwisa kuti vari kuti chii ndakatozviona ndatoko kumurume ndo zvazvazvireva but zvakanaka sei kugara nasisi vako muri pamwe chete hazvina kunaka wandinonge wakachengetedzeka aiwa hazvina kunaka nei ndakaona kuti hazvina kunaka nekuti gara pabarika hakuiti matambudziko waisangana nawo pabarika yacho ndani anga akawanda anga asingaperi ndaisangana nezvakawanda zvipi zvimwe zvacho zvauchiri kurangarira iko kunetsana nana mai guru dzimwe nguva nekuko kusatengerwa preparation nekusabatsirwa kutengera vana hembe murume wacho anga asingatengeri vana hembe but kana ndichiwongoenda pana mai guru vaisakupa here zvavaimboshandisawo kune vamwe vana vavo dzimwe nguva tetakatotakurirana mimba dzacho nguva zhinji taitakurirana nhumbu dzacho vana vedu vazhinji vacho vanga vakatoenzana manje pamaitakurirana nhumbu zvaizofamba sei naisisi inini nemunin'ino wangu uyu iye ane mwana wa2012 ndobva aita mwana wa20 indakazoita futi 2013 ndakati 2012 ndakaita mwana iye achitawo mwana 2012 mba ndazoita futi 2013 2015 tichitakurirana futi dzatakati umwe achizvara Sunday umwe achizvara Monday 2017 tichiita futi dzatakati umwe achizvara futi Sunday ndichizvara Sunday iye azvara futi Monday saka mimba dzedu taitakurirana tese tiri 2 saka hapana igona kubatsira umwe asi baba vaitozvirongoti iko zvinondada kuti vatakurirana ameno zvaingouyawo but ona sisi vane nhumbu iwo nenhumbu saka aizobatsira mumwe ndiani apa hapana munhu aitongozvionera nekuti bondo rinenge rachoronzi ribatsirane nasisi kai ata munhu aitozongozvionera notese takatoremerwa but murume angarwani maibatwa sei maibatwa zvakafanana here sevanhu vari pamurume mumwe chete vanhu vari kutakurirana mimba zvakare maibatwa zvakafanana here nemurume nasisi taigara zvakanaka murume wenyu aikubatai sei yaingotibata zvakafanana mune muchitiritonge matwinzi here sisi isusu tisitaikondorora murume wedu tega isu lazima muri tuka isu tatiri 2 taitongokondorora murume uyu tega tikatongoona atongoda kuita zvinhu zvisiri zvokumuning'ina ndateipinda iye muning'ina akatoona kunoko kuchatobvondoka kuna sisi atoipinda saka taingoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete aisiyo nyaya inoita kuti vanhu vatorere mabondere kuti zvikanetsa uko wanani vapindira kana uyu mutemo wechechi but zviri kuhere zvekuti maroorwa matora bondo renyu rinogona kutanga kusaidhirana namai guru vasinei nasisi vake zviri kuhere zviriko zvakatowanda vamwe vanotourayana chaiko vana vemunhu wani vakawanda vanhu vakatourayana vatakatoona isu toiserana poison chaiyo but chii chine chanyanyonetsa kuti uzotangidza kugarisana nasisi vako chii chine chanyanyonetsa handizoziva kuti chine chanetsanga saka maitomboita mafaidzere nabamukuru makamirira kuti aiwa mungarove sisi ndiripo aiwa zvangoguma mukutukana zvekuzorovana tasingazorovaneri but pane pamuchiri kurangarire pamakambomira kuti aiwa sisi havanganzwa rondiripo rimwe chete ndatokanganwa pamuchiri kurangarira pahwani zvapo ndatozvikanganwa ndinegera ndichiri kurangarira pakuti baba vakanga vazotsvagira munin'ina wangu stendi kwake ega atsvagirwa ikoko ndobva kwaita munda uyu waidhibha zvokudhibha zviya zviya ndokubva ati asisi uku hakusikogarika saka akangoita zviya zvekuuya kumba ndobva wauya kumba ubva aita madhays iwo ndobva wawana hako kumba ndobva wauya kumba ndobva wawana ari kumba zvikanzi kumba unoenda rini zvikanzi aenda henyu kumba kwenyu mega umba vambonyarara 2 days waone munhu akaramba akangokustika pavakazoti iwo ndoda kukurwa ndozoreka kuti aiwa uyu hamubati uyu hazviiti hamubati ende kana ati haasi kukwanisa kukugara munda wenyu tsvagai munhu wokudi wokuisa iye ngaadzoke pana agare ndokubva adzoka umba agara saka wainzwa seiwo sisi vachikumirira vachiti aiwa munin'ina wangu hambati wainzwa sei
ndaiva ndanzwa kufara kanoti sisi vana vachindirerera manje sisi pawakazotizewo uchisiya sisi vega weda kuti vazomirirwa nani handa ndaona zvaoma zvavasingachaiti wakabva here wawaudza sisi kuti hai inini ndakuenda sisi ndakaoneka nokuti papa imboita imwe nyaya yekunzi ndiri kuita basa rechihure maiura nani musingabude panze kuenda kuro zvakaitika ndezvekuti takaenda kuchidzidzo kudombo shava kunonzi kwalusani ndobva wanoporesvika kanzi wakadzi wakwaruta zvekuhura isi tasingatohuriwo bva tambotanga tichiramba nandi namainini wangu tainzi kuhura namainini wangu ndobva tazoti mainini hatingoti hei tikuhura nyange tisiri kuhura bva tavati hei tiri kuhura zvikanzi chireurirai vanhu venyu vamukuhura navo ndobva ndakatonyeba ndakatoti ndiri kuhura nevanhu 5 zvichokwadi zvokuti mukavabvunza ndakati ndine vakomana vangu 5 vandiri kuita zvekuhura navo maini vangu ndobva wandii ndine 1 ndobva wafuna kuna luzano yavo zvikanzoni vabvuma kuti chii tindiri kuhura zvikanzi vatosiyirira vamwe vatone vamwe vari kutohura navo vasina kuudzai vasina kutaura ndobva ndati iniwa ndataura vangu ndivavo zvevamakuudzwa ina handizozviziviwo bva zvanzoni ina ndigari nemahure chipekai mabhegi enyanyi muende bva tati maita basa rekaiti tiende ndokubva kwandakaita pamurume sisi muchinzwawo kuti munin'ina wenyu aruta zvechihure imi muchiziya munin'ina wenyu makazvigamuchira sei zvakatombondibata ndikatombofonera hanzvadzi yangu kunoku ndikatomboedza kunyengetedzana navo but vakazviramba vakati vanhu vari kutohura chete panapa kusvikira munin'ina wangu arongedza akatorongedza ndikatombosara nevana ake ndobhazeya mumbasotora zvake vana but baba muna kumboedza here vaonesa kuti mwana wemakamutora ari mudiki zvekuhura izvo azozwanako vakatadza kunzwisisa vakangoti ina handigari nemahure kana muchitohura handigari nemahure asi vana vaichengetei vana havambochengeti vana havachengeti kana even kuchikoro chaiko even vana vandinawo inini ndinotongoendisa ndega makambobatana here semukoma nemunin'ina kuti aiwa kashamwari vana ava 9 venyu plus 4 vasisana mumboti vana ava wakatipa ndiwe uda kuti vachengetwe nani hanzi muda kuti ndiita sei handino mari muda kuti ndiita sei handino mari makazombodzokera here misisana kunoti baba mhuri yenyu kai inochengetwa sei indavafuna ndichivabvunza kuti mari vevana yeschool fees havana kuzvibvuma plus pandakabva pamumba uku ndandine nhumbi yange ine 2 months ndikavati preparation zvikanzi handitenge preparation yenhumbi isiri yangu nhumbi yauinayo haisi yangu pandakabva pacho kwatofonera mai vangu vakaudza kuti mwana wenyu auya kumba ikukwauya nenhumbi yaainayo haisi nhumbi yangu bva tangosiya bva tangoti orit kovaiti haisi nhumbi yangu nekuti manga vambobata kaizvi zvekuti ndimi muri kuhura izvi vakati hanzi haisi yangu ndiye mahure ako ungachiura nawo but saamai mangasvikamuchira sei muchinzwa mashoko akadaro ndakatombobata nemweya uda kubvisa nhumbi mai vangu ndo vakazoramba vangondidzora kuti mimba usabvisa ndichiti mama ndikazvarame mwana uyu ndozokwanisa muchengetera zvikanzi unochengeta saka ndiye last born ndiye last born aiwa tinotenda saka mashoko enyu ekupedzisira iko zvino takatarisana nemabondwe anotorwa nana sisi zvichida munogona kungotorwa nemwe munhu asiri sisi vako matambudziko ese amunenge muchisangana nawo mashoko enyu imimi amungade kuudzawo vana vanongotora mabondwe musina kuwirirana nawo ndekuti kudii ndinongoti zvangu davasiyana nezvinhu zvakada nekuti hazvina kunaka ini kuona kwangu zvangu hazvina kunaka nyange dai zvikanzi zvanidenga chairo denga vanhu vakadaro havapindi denga kudzvinyirira vamwe vanhu kwavanenge vachiita sisi muchadzokera futi here kuchechi inini pari zvino ndakambomira handidzokere handikwanisi kudzokera matisahwira izvi zvari kuronga kuti hande tinotora mabondwe mumusha uko mashoko enyu amungade kuvasiyira iko zvino takatarisana nematambudziko ese akasanganawo nemunin'ina wenyu mushure mekunge mamutora kuti aite bondwe ndekuti kudii inini handimbodi kuvanza ipapo kunyanya kuvakadzi varimo mucheche yekwamarange zvinhu izvi hazvina kunaka ba zvinhu zvakatooma tichitodzvinyirira vana tichiisa upenyu hwevana pakaoma hazvitomboiti nyange even mugere zvinengei but chipari chinhu chakangooma kuti utore mwana mudiki uchimisa pamunhu mukuru uchimisa pachipari hapana pakuti murume anozokwanisa kuriritira mhuri iyoyo inozobarwa mumba imomo vana vakararama zvakanaka hapana
saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nekuti mune vana 9 nemurume hapana kana chaari kukwanisa kukubatsirai nacho. Rubatsiro rwamuri kuda imimi takatarisana nekuti muri eZimbabwe kunzewo kuvanogona kuti aiwa takasununguka kuti tibatsirane naamai, zvamuri kuda ndezvipi? Ini ndachitoti dai muri yeZimbabwe yandibatsirawo vana vangu vagona kuenda kuchikoro, because ndine vana vari kuenda kuchikoro izvozvizvi i6 vari kutobuda kuenda kuchikoro pari zvino. Zvinhu zvakatondiomera kuti vana vaende kuchikoro. Ndaida kuti nditodzidzawo kuona kuti kunyika kwakanakirei pakunge mwana adzidza, but zvinhu zviri kundiomera kuti vana vangu vawane mafizi ekuchikoro. Mwana kuti atiwana bhutsu kuti aende kuchikoro, zvinhu zvakatooma kwatiri ikoko. Zvinhu zvacho zvakatondiomera. Nachiti dai ndakwanisa kuwana kuita maprojekti andikwanisa kuita ndiri pamba nevana vangu vawane mafizi echikoro. Nyange even yehuku, nyange kutengesa iwo mabheri ewaya. Tinotenda sisi. Muningina tichipendera kudai zvaunodawo kuti muri eZimbabwe kubatsire nazvo, takatarisana nekuti uchengete vana vako 4 wakasiwa winavo naamajikira, ukuda kubatsirwa nei? Tokodai ndabatsirwawo nekuti ndavanawo mari, ndakwanisawo kutsvaga zvekuhodha ndichitengesa ndichipinda kuti vana vangu vaende kuchikoro, ndikwanise kuvachengetawo ndichivatsvagirawo zvavanoti vanoda kupfekawo, mari ndee ndisina, ndozvandinotongokumbirawo zvangu. Tinotenda. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandikagara navo pano ndisisi Ana pamwe chete nasisi wavo vari kutaura kuti aiwa isusu takatogara kudai takanga tiri kana kuti tichiri ana mai majikira, takaroorwa nemurume mumwe chete, asi zvosvika pakuroorwa nemurume mumwe chete sisi ndo vakanotora munin'ina wavo vakati aiwa uya uitewo bondwe rangu, asi matambudziko akanga asingapere, uri kugara nekugara kurovana kunetsana nemurume nekuti iye aiti aiwa inini chandinoda ndechekuti madzimai angu agare pano pamba asi musawirirane. Zvinonetsa kuti mukoma nemunin'ina vasawirirane, ivo vari mwana vari vana vemunhu mumwe chete. Mazvinzwira madzimai aya ari kuti chatinodaiko zvino ndechekuti tikwanisewo kuriritira mhuri dzedu. Sisi vakasiwa vaine vana 9, munin'ina ane vana 4, vari kuti ivo vese vana ava 6 vari kuenda kuchikoro, asi kuti tikwanise kuvabhadharira mafizi, zvinhu zvakatiomera. Nhamba ndo dziri kubuda pazasi apo dzasisi nemunin'ina kuti mukwanisewo kuvabatsira ramangwana ravo rive rakajeka. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms eZita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tinoti chisarai. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.